tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino lombondiwike ndimwimu tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Kwazuva yevateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi, ndiye ari kutiisira musign language. Fundidzwa sei vateereri? Tokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda vateereri tisati tapinda muhurukuredu yatiinayo nhasi. Zvakanaka kuti timuzivisei kuti zvidzidzo izvi munogona kuzviwana zuva rimwe nerimwe. Kune nzira dzakadai dzatinogona kuzviwana nadzo. Vanokwanisa kuenda paYouTube, mukaenda paYouTube mukati Second Coming of Christ kana kuti Pastor Gift Rhodzi and Pastor Betera, munowana zvidzidzo nezvimwe zvataita zvakawanda. Taane zvidzidzo zvinotodarika over 100 zviripo paYouTube zvamunogona kuwana. Imwe nzira zvakare yamunogona kuzviwana nayo kuburikidza nemaWhatsApp. Saka munogona kuumba magrupu enyu emaWhatsApp pamunopota muchitumirwa zvidzidzo izvozvi zuva rimwe nerimwe. Kubva kwatakatangira mukaumba grupu renyu mukati tisina kubva pane zvekutanga, munozviwana zviri ipapo. Zvinobatsira futi vateereri, pane mimwe mibvunzo yamunoisa kwatiriya inoita kunge vafundisi vari kunonoka kupindura. Dzimwe nguva unenge uri mubvunzo wakatombobvunzwa kakawanda, vafundisi vakapa zvidzidzo 2 kana 3 kupindura mubvunzo iwoyo. But nengarei kuti pamwe uchangojoina chirongwa unogona kufunga kuti nyaya iyi iri kunzvengwa. Saka kujoina maWhatsApp groups kunobatsira kuti dzimwe nguva kunyangwe pano pamhepo tikasapindura mubvunzo wako, chidzidzo chacho unochiwana mugrupu chakatoitwa kare chinopindura mubvunzo wako. Ngatipindei muchidzidzo mufundisi. Right, musoro wenyaya watinawo nhasi unotiwo kunzwa nekuita. Yes, Pastor. Kunzwa nekuita. Right. Hearing and doing. Right. Nyaya yacho yakareruka yanhasi mufundisi. Yakareruka. Tinenge tichinyanyotenderera pana Mateo 7. Okay. Torai bhaibheri renyu. Kwamuri ikoko vateereri, pane pamwe pamunototi nyorero muchikumbira mavhesi anenge ashandiswa. Saka tichiedza kukutumirai, but zvimwe zvinobatsirawo kwamuri ikoko kuti mavhesi abva apinda mupfungwa. Kuti patinenge tichitaura mavhesi paya, kana uri pasina kumanikana, tora ballpoint nebepa uchinyora iwewe wega. Ekuzotumirwa aya haabatike nyore pane ekuti unyore iwewe wega. Saka sevamwe makutozwa panoitika program inoi, gara watione bhaibheri rako nenotebook yako. Patinotaura vhesi woita rekunyora wega. Matthew 7, Pastor, right. Verse 24 to 27. Mateo 7, verse ya 24. Naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu aya akaaita ungafananidzwa nomurume wakachenjera akavaka imba yake paruware. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo, ikasawa, nokuti yakanga yakatewa paruware. Mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa akasaaita ungafananidzwa nomurume benzi wakavaka imba yake pajecha. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo, ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Pataurwa nyaya yevarume vairi. Right. Iparebo hayo iri kutaurwa asi nechidzidzo chinoda kunzi chisunde isusu. Pataurwa murume akachenjera. Right. Nemurume benzi. Okay. Asina kuchenjera. Asina kuchenjera. Kuchirungu anenge achiti foolish. Alright. Ndo matsananguro arinotoita kuti foolish. Saka zviri kutsanangurwa panapa pari kunzi akachenjera. Ameno kavakiro kaakaita imba zvekuti mvura payakauya nemhepo imba haina kudona.
ari kunzi ari ndiye chiuyu ari wise kawa ndiye ari wise ndiye ari wise akavaka parwariwa ndiye ari wise ari foolish kana kuti hanzi benzi ndiye akavaka panzi pajecha panzi mvura payakauya nemhepo zvakarova imba hanzi yakadonha hanzi ende kudonha kwacho kwaive kukuru ndofunga kudonha kuya kwekuti inobva yakrasha zvine mutsindo zvekunyatsoona kuti chinhu chese chadonha saka papfungwa iyoyo ndo patinoda kuona kuti chasiyanisa vanhu ava mambochinzwa here pastor vari vairi pavavakira ndo zvazoitika but jesu ari kuti avo vari kuvaka avo vari kufananidzwa nevanhu vari kunzwa shoko ramwari. Saka changoitika ndechekuti mumwe hanzi anonzwa oita abva afananzwa naakachenjera mumwe ari kunzwa asi haaite ari kufananidzwa nemurume benzi. Ameno ini ndozeza kutaura pastor taurai nemavara akanaka kuti kuvateereri kwedu kusazoite vari kufananidzwa nemurume benzi. Taurai nemavara akanaka patinenge tichikurukura saizvozvi kana kuti vanhu muchiverenga shoko ramwari pane zvinototaurwa naMwari zvaanoisa pachena zvinofanira kuitwa nevatendi. Saka zvine uchenjeri kuti kana wanzwa ubva waita sezvarayirwa naMwari. Thank you pastor. Inzwai futi pamwe panotaurwa zvemunhu akachenjera naanonzi benzi muna Mateo imomo 25 vhesi ya2. Matthew 25 vhesi ya2. Mateo 25 vhesi 2. Vashanu vavo akanga ari mapenzi, vashanu vakanga vakachenjera. Panotaurwa nyaya iyi vanozodzidza parebo yevasikana vane 10 muchiona kuti inyaya iri kutenderera pavatendi. Iyi nyaya yatiri kudzidza nhasi pasaka hainei nevachiri kuramba vachienda kumidzimu nemashai. Yakutaurwa pakati pevatendi vari kutombonzwa shoko. Vatombo ndikati vachiri kuenda kumidzimu ndakanganisa because vari kwari kuenda asi vari kuteerera shoko. Panoda kugadziriswa ipapo vateereri. Pfungwa iripo ndeyekuti nyaya ikai iri kubata vari kutombonzwa vatomboda kuti pari kutaurwa zvevhangeri oteerera. Saka pari kunzi pane vakadaro still pari kuwanikwa vakachenjera nemapenzi. Pane maboka mairi iwaya ari kuwanikwa zvichireva kuti kungofarira zvechechi hakusi kubva kwatora kuti zvanaka because pari kuramba pachibuda mapoka 2 kune vatombofarira zvechechi. Saka ngationei boka rekutanga riri kunzi vakachenjera kuti chii chiri kuita characterize the wise. Chinowanikwa pane vakachenjera. Ngoerengai Matthew 7 vhesi 24 chete. Mateo 7 vhesi 24 kuitira kuti vateereri veduka vapinde muboka revachenjeri. Vhesi 24. Yes. Naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu ava akaaita ungafananidzwa nomurume wakachenjera. Zvatokwana pastor. Mapanzwa here chii chiri kukarektaraiza munhu akachenjera? Kunzwa oita zvataurwa naMwari. Very good. Saka vateereri dai kuri kuti ndezvimwe zviya zvinenge zvichiitwa kunge zvekukambena pastor kuti udedze vanhu kurutivi kwako dai kuri kuti ndoda kudedzera vanhu kuti wedu wejoinaiwo divi revakachenjera zvandingadai tiri kutoita tiri muno mustudio ka kutoti vateereri inzwai muite zviri kureva shoko raMwari. Wazvonaka ndokujoina vakachenjera kunzwa woita zvinodiwa obva waita zvinodiwa. Semunyaya pana Luke pane kamwe kavara futi kanowedzerwa kuboka revakachenjera pana Luke 6 vhesi 47. Sofa handitabata kuti kunzwaka nekuita. Luke 6 vhesi 47 ine kamwe futi kainowedzera. Verengai Luke 6 vhesi 47. Yes. Mumwe nomumwe unouya kwandiri akanzwa mashoko angu akaaita ndichakuratidzai waakafanana naye. Mazuzwe pawedzerwa unzi kudiwa anouya kuna Jesu. Very good. Kune vanhu vakawanda pastor vanonzwa voita asi Jesu havamude. Anenge wakaita ziyo
murikuona zvizivifanika. Saka maona Luke awedzera kuti panoda kuti uzouya kunani? Kuna Jesu. Makamboti pachimwe chidzidzo chiya chekuti bhaibheri rakaoma here kunzwisa. Chidzidzo ichocho vateereri chaisa pachena kuti nyaya dzese dziri mubhaibheri dzinodzoka pana Jesu muponesi wedu. Saka bhaibheri riri kuedza kuburitsa kuti ukanzwa woita asi usiri kuuya kuna Jesu wacho hapana uchenjeri. Zvakafanana nekuti kudi pasi kunzwa woita asi usiri kuuya kuna Jesu. Makambopa example yemunhu anogona metsi kuti munhu anonzwisisa metsi asi haadi kuenda kuchikoro, zvekuti chero bepa ranyorwa kuchikoro anotorigona ari kumombe, anototi unzaitoni ndodzamaita nhasi, odziweka kudai ari kumombe kudai achidzigona. Hazvibhadhara, hazviuyi pacertificate, hazviwani sebasa. Asi kusikoregesta haadi. Saka chiri kudiwa vateereri, ngatifarirei Jesu. Unoziva kuti kune vanhu pasi zvegumi anoteedzera zvinotaura shoko achiita, mukunzwa here, zvekutsanya achiita. Pamunongoti paJesu bedzi haipapo anobva ati no, anobva atoramba. Saka unobva ushe kuti saka ari kutsanyirei zvinowanikwa muvanhu pasta. Toda kuti tifambe pakuti kunzwa nekuita. Bhaibheri rinoreve, endai kuna James chapter 1 verse 22 to 24. James 1. Yes. Verse 22 to 24. Asi ivai vaiti veshoko, musava vanzwi voga muchizvinyengera. Nokuti kana munhu ari munzwi weshoko asati ari muiti waro, akafanana nemunhu unoona chiso chake chaakaberekwa nacho muchionioni. Nokuti unozviona, ndokuenda, ndokukanganwa pakarepo kuti wakadini iye. Ndaitaura nevamwe vateereri vari kunorthern Zimbabwe, kuarea taenda kuzasi uko kuZambezi Valley kunonzi kunana Kanyemba, ameno kana makambokunzwa. Saka ane wireless yake radio. Saka anounganidza nharaunda vachiteerera chaizvo vachiteerera chirongwa chiripo, zvekuti dzimwe nguva chisati chatanga vanotosenda mameseji kuti mufundisi tamirira chirongwa, kune kwasara kana 10 minutes, handiti mazona. Saka pandokurukura naye manje, iye ndakaona kuti anogona kutoita zviri kutaurwa izvi. Ndichiti saka kana mapedza kunzwa munoita sei? Saka iye aitotaura kuti no, zvatiri kuita kunoku ndakatonoona kansela kuti vatipe nzvimbo yekuti tinamatire, tite zvinodiwa naMwari. Ndikati makawanda sei? Zvikanzi takatowanda tosvika kuma 300. Vanenge vachiunganira kawairesi ikako kuti vanzwe vhangeri, ende vari kuratidza kuti vada kubva vaita izvo. Saka bhaibheri riri kuti pasta, hanzi ukangonzwa shoko ubva watongodzokera neupenyu hwako hwemazuva ese, hauna chaunoda kuita neshoko riya. Hanzi wafanana nemunhu ari kunoona pamira, ndo ranzi chionioni. Ubva ona kuti maiwe, kondo zvakaita maziso angu aya, wotoona maziso akazara maranga. Hanzi wapedza kuona udaro wagadzika mira pasika, wotoenda, asi maranga aya hauna kubvisa. In other words, shoko riri kutasira kuti zvawanzwa chizvirarama. Panoda kugadziriswa, pobva pakorektwa. Pobva pakorektwa. Ndo inonzi saving faith, ndo kutenda chaiko ikoko kuti wanzwa wobva waita. Tiri kuna James ikoko pastor, ndaona muda kuti munozotaura maverenga vhesi. James 2, verengai vhesi 18 kusvika pa24. James 2 verse 18. Asi mumwe ungati, iwe unokutenda, neni ndina mabasa. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa. Neni ndikukuratidza mabasa angu, kutenda kwangu. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete, unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. Zvino iwe munhu woupenzi, unoda kuziva here kuti kutenda kusina mabasa kwakafa? Ko Abrahamu baba vedu haana kururamiswa namabasa here nguva yaakabayira mwanakomana wake Isaka paaritari? Unoona kuti kutenda kwake kwakabata pamwe chete nemabasa ake, uye kuti kutenda kwake kwakakwaniswa namabasa. Rugwaro rukaitika runoti, Abrahamu wakatenda Mwari kukanzi kwaari ndiko kururama, akanzi hama yaMwari. Munoona kuti munhu unoruramiswa namabasa, haaruramiswe nokutenda bedzi. Apa James arida kuedza kuburitsa inonyatsonzi faith.
because chandati muverengere vhesi iri tine vateereri vanenge vachiti panongotaurwa kunzi ita shoko raMwari kwaari haadi chekuita, anoda kusenda mapavara rekuti faith chete. Anenge akamira pariri rekuti we are saved by faith. Anenge akazenda maadi kubviswa ipapo. Kunyange vhesi iroro kumberi kwacho richiti kuti tiite mabasa akanaka aMwari. Pekunoita apa panoita kunge pakaoma. Saka James ndo paari kuti naimi ngatimboonai kesi yaAbhurahamu. Chii chakaitika pana Abhurahamu pastor? Abhurahamu akarayirwa naMwari kunzi abve mumusha maaigara. Yes. Achinzi ndoda kuzokuita baba warudzi rukuru. Akabva atosimuka akaenda kuzvishuwa. Akabva ateerera. Akazonzi pane imwe nguva ndoda kuti ubayire Isaac. Akaenda ona zvishuwa mugoma achida kuti unomubayira. Saka Abhurahamu aiteerera obva aita. Ndo inonzi saving faith vateereri. Manzwi ero kuti paverenga mufundisi padzoka kavara kaya futi pavaverenga kuna James kanzi iwe munhu weupenzi. Muri kuona kuti bhaibheri riri kuasosieta panyaya dzekunamata kuti anenge ari kunzi ari foolish kana kuti ari kunzi weupenzi munhu ari kunzwa but oramba kuita. Iyo pastor panondinetsa munozwa mukaverenga ndima dzakawanda mubhaibheri dzinototi tichatongwa nemabasa, hadzitomboti tichatongwa nefaith. Because mabasa kurodza kuti vateereri kana tanzwa ngatiitei, because kungotenda kuti kuna Jesu manzwa yanzi madhimoni kuti manzwa zvamaverenga mweya yakaipa inototendawo ichitodedera kureva kuti inotoziva kuti Jesu ari kutoti kanzwa zita rekuti Jesus mweya madhimoni anotodedera but chisingagonekwe nemadhimoni pasi kuteerera, haadi kuteerera. Saka isusu ngatiregei kuenda semuboka nemadhimoni. Madhimoni anototi Jesus Christ, Jesus anozvigona madhimoni, but pakunoteerera madhimoni haadi. Saka isusu vanhu manje hanzi ukasateerera kudaro iwe wanzwa wakufananidzwa nemunhu weupenzi. But kuti uite faith pastor yaAbhurahamu, because kune vamwe vedu vateereri hatifaniri kuisa vanhu vese mublanket one. Kune vamwe vateereri vekutika anga asati atomboita zvechechi achiuda kutoziva kuti chinonzi faith chii, ndingaita sei ndive nekutenda okay naibe munhu mutsva. Faith inouya sei? Verengai pana Romans 10 vhesi ya 17. Roma 10:17. Yes. Naizvozvo kutenda kunouya nokunzwa, nokunzwa kunouya neshoko raKristu. Saka pari kuti yapo kuti utende unofanira kunzwa shoko raJesu. Right. Kureva kuti zviwanise mukana wekunzwawo bhaibheri richidzidziswa. Thank you. Manzwa kavateereri kune munhu ari kuti ndodo kuva nefaith. Patiri kutopa zvidzidzo kudai, gara wakatozvimisira kuti ndoda kunzwa zvakawanda zvebhaibheri. Romans 2:13 timbonzwa kambo pastor. Paroma 2:13. Yes. Nokuti vanzwi vomurayiro havazirivo vakarurama pamberi paMwari, asi vaiti vomurayiro ndo vanoruramiswa. Hatiitei murayiro waMwari tisangounzwe chete, ngatiraramei zvinodiwa naMwari. Ngatimbonzwai kambo vateereri. Soko rakanaka kunesu wafambi, apo tinoenda pasipo. Asimuponesi achazouyaje kutonga umambo wakewo. Arikuuya nekukasika Jesu she arikudzoka. Nevafambi wake vachazotora apo Jesu ouya. Makuwa ekare apo vanorara, vafambi vakafa na Kristu. Vachazaruraje vanhu vanomuka, vachapona pamwe na Jesu. Arikuuya nekukasika Jesu she arikudzoka. Nevafambi vake
vachazotorwa apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa. Vaponesiwo vachapa pasi rese, vanamate mambo wedenga. Ariku uya nekukasika, Jesu she arikudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amenishe haleluya, ngekudawira tichashika. Namatasimbira kufaradakara, topeka mbiriye kudenga. Ariku uya nekukasika, Jesu she arikudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Kunzwa Nekuita. Taona kuti Mwari, faith chaiyo chaiyo, kuti zvawanzwa wokumbira simba raMwari kuzvirarama. Patinoda kumboongorora pastor, ndepekuti zviri possible here kuti watoo muchechi kare, pamwe utori mutungamiri, unogona kuva uri kuboka revari kunzi veupenzi. Murudzi wamubvunzo wandiri kutaura kuti tanzwa isusu kuti ubenzi kusateerera. Saka muri kuti mimi zvinogona here kuti munhu ari kuenda kuchechi itori nhengo yakazara, yes, asi mukunamata kwake asingateerere Mwari. Okay. Pana Matthew ipapo, Matthew 7, vateereri Matthew 7 ka ndiJesu aipindura mharidzo inonzi mubhaibheri mharidzo pagomo. Okay. Angaudza vanhu zvakawanda. Saka kwaive kukurudzira kuti zvamanzwa izvi wedwe chizviraramai. Anga aparidza kubva pana Mateo 5 past, achiparidza chete. Zvekutoti dai kuri kwekuti maybe tichipase example iyo program yenyu vateereri, the second coming of Christ. Pane zvinhu zvakawanda zvamatodzidzawo mushoko raMwari. Zvekuti kutaura chokwadiwo zvimwe zvacho ka kurudziro itobva mubhaibheri ndeyekuti madii kukumbira simba, zvimwe zvacho machitanga kuzvirarama. Right. Saka vari uri church member unogona kudaro usiri kuita zvataurwa. Verengai pana Matthew 7 ipapo, verse 21 na 22. Mateo 7:21. Havazi vose vanoti kwandiri Ishe Ishe vachapinda muushe hwokudenga, asi vanoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here? Nekudzinga mweya yakaipa muzita renyu here? Nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Manzwa zvikuita tutaura vhesi ire. Vateereri hanzi havazi vese vanoti Ishe Ishe vachapinda muushe hwaMwari, asi avo vanoita kuda kwaMwari. Mapanzwa kapo? Apo ndapanzwa. Avo vanoita kuda kwani? Kuda kwaMwari ndo vacha. But ivo vanhu vacho hanzi vachazoti Ishe Ishe, hatina kuita mabasa makuru muzita renyu here. Kuita vari kuita. Right. But Mwari ari kuti handisi kukuzivai nekuti hamuna kuita. Muri kuona saka pane kuita kwakasiyana. Pari kuita kwakasiyana. Vhesi yatapedzisira kuverenga satanzwa kambo pana Romans 2 verse 13. Yati havazi vanzwi vemurayiro vacharuramiswa, asi vaiti vemurayiro. Kureva kuti Mwari anoda vanhu vanoita zvaakarayira. Ani mazvibata vanoita mitemo yake yaakarayira. Saka tine vanhu vakawanda vari muchechi.
izvakarayirwa zvemitemo vanosiya, asi vachigona kutoita mamirakoko. Asi zviri kurayirwa nemutemo waMwari vadi. Saka muri kuona pari kuita kunge kubvunzana kwiri. Mwari ari kuti handikuzivei nekuti hamuna kuita kuda kwababa wangu. Ivo vari kuti aiwa munogodaro sei, tine kumwe kuita kwataiita. Takaita minana muzita renyu. Hani mazona manje. Saka pfungwa iri kunobuda apa pastor ndeyekuti panogona kutoita kakurivara pakati pevanonamata. Pevanonamata. Ameno isaine mamwe mashoko enyu kana manzwa pfungwa iri kubuda apa. Kuti Mwari ari kuti hamuna kuita kuda kwababa, asi ivo vari kuti pane zvimwe zvatakaita. Asi votoshayira denga. Ameno kuti mungatsopatsenangurai futi mbichana pastor. Kureva kuti zvinokwanisika kuwana zvimwe zvinhu zvaunoita zvino zvakajairika kuonekwa zvichiitwa nevanonamata. Yes. Asi uchisirira zvimwe zvinonzi naMwari unofanira kuzviita pakunamata kwako. Saka ipapo panonoita dambudziko. Denga riri kutozoshayikwa because hauna kuita zvadii zvarayirwa. Saka Mwari anopindura kuti kudii ipapo verse 23 yacho. Mateo 7. Iye audzwa kunzi tine zvimwe zvataita. Mateo 7:23. Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai, ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Hanzi vachanzi ibvai kwandiri imi vaiti vekusarurama. Pastor, inini ndinomboshandisa bhaibheri rechirungu. Handaufanana nemi munongoramba muine reshona. Pari kunzi away from me. Chirungu chinechi chiti you that work iniquity, kana kuti you that are lawlessness. Kuti vasingachengete mitemo kana kuti vanoita zvakashata. Tarisai mabhaibheri enyu vateerere muchaona kuti pane pachinzi you that work iniquity, kana kuti you that are unrighteous, kana kuti you that are lawlessness. Kuratidza kuti nyaya yavashayisa denga vanhu ivavo ingari yekuti havadi kuita mutemo waMwari. Zvimwe vanoita asi mutemo waMwari havadi. Saka ndo pari kunonetsa nyaya. Ngatichimboonai boka revari kunzi veupenzi. Verengai Matthew 25 verse 11 to 12. Mateo 25 verse 11 to 12. Pashure vamwe vasikana vakasvika vakati, Ishe, tizarurirei. Akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, handikuzivi imi. Varara ndoda kuti mumboona pastor inini ameno vabati teererai mukapabata ndozva kuti vateereri vabata. Vekutanga vati ishe hatina kuita mabasa makuru esimba here. Ndo vari ava futi avatamboverenga kuvasikana vane gumi vanzi veupenzi vari kuuya futi vachiti ishe. Ndiri kungoda pari kunzi Lord kuti ishe. Muri kuona kuti vari kutotaura varara vajaira kuratidza kuti upenyu hwese ndo raive vara pamuromo pavo. Vanhu vari kurehwa pastor vanhu vekuchechi. Because asiri wekuchechi haambozive kunyatsoti ishe irrespective kuratidza kuti vanoziva. But ivavo vari kunzi vachanzi handikuzivei. Vateereri, zviri kubuda muchidzidzo ichi ngatiteererei zvakarayirwa. Tinogona kuita upenyu hwese tichiti we worship you Lord, tichitaura zita raMwari riri iro rinotozikanwa pamuromo pedu, totozonzi handikuzivei. Mwari ngaatipe shungu dzekuita zvakarayirwa. Luke 8 verse 19 to 21. Luke 8 verse 19. Yes. Zvino mai vake navanun'una vake vakauya kwaari, vakasagona kusvika kwaari nemhaka yevanhu vazhinji. Akavudzwa zvichinzi, mai venyu navanun'una venyu vamire kunze vanoda kukuonai. Akapindura akati kwavari, mai vangu navanun'una vangu ndivo vanonzwa shoko raMwari vachiriita. Mapaona kavo Jesu ari kuti hama dzangu pastor, vanhu vaya vanonzwa shoko raMwari vachiriita. Haasi kuti vanhu vanongonditi ishe. Ari kuburitsa kuti veukama vaanoziva vake vanonzwa shoko vobva vadi voriita. Amenoti zviri kujekera pastor kuti kunzwa nekuita. Aiwa, zviri kujeka kuti ukanzwa kuti Mwari vanoti ita chekuti nechekuti, unofanira kubva ipapo unoita ichocho chacho chawaunzwa. Saka ipapo pastor ndo pamwe pandomboitawo dambudziko nemi wafundisi.
hani mukuona zvekutaura bhaibheri pachena kudai. Imimi kazhinji kacho handisi kuacusa, but maybe ndinisingaone zvakanaka. Hamuburitse sezviri kubuda mubhaibheri. Munenge munongoti vanhu bedzi iva nefaith uya kuna Mwari. Yeti sitaona kuti unoya kuna Mwari kana wanzwa woita. Pekuita apa mune munopasiya vafundisi. Chii pastor, taurai zveshuwa vanhu vese vakatokuteererai, because hamuudze vanhu kuti chiita zvakati. Hamuudze vanhu kuti chimira upombwe. Mukuona zviri kuitika? Hamuudze vanhu kuti chipfeka zvakanaka sezvinotaurwa neshoko raMwari. Munongoita kunge muri kukumba zvakadaro. Of course vhangeri rinokumba munhu wese, but rotarisira kuti achiita kana agamuchira. Chii pastor, taurai makamirira vamwe venyu. Kana zvisiri kunatsojeka mukudzidzisa nekuparidza kwedu, kune kuri kutokundikanawo nawapati. Asi kuparidza chaiko chaiko kunoburitsa pachena kuvateereri kana kuvatendi, kuti kana watenda Mwari anotarisira kuti urarame sezvizvi nezvizvi. Ikoko manje hamuende wani. Ndosaka ndati munhu waMwari kashoma izvezvi munoziva kuti chipasa. Handidi kuti mumachechi mutichwe pfungwa dzevanhu kana dzedu tiri mustudio, asi dzebhaibheri. Asi munoziva kuti mubhaibheri mune zvidzidzo zvinotoudza vanhu kuti vanofana kupfeka sei. Mune zvidzidzo zvinotoudza vanhu kuti vanofana kudya sei kana vauya kuna Mwari. But kashoma kusvika pakereke kwenyimi mafundisi, pekuti unotonzwa kunzi chidzidzo chavari kuita muchechi umo masikati vari kudzidza about dressing. Izvozvo zvikange zvadaro, ngatitonamatirai kuti Mwari atibetsere savafundisi, nekuti tiri kunosiyira nyaya yacho panzira. Tofanira kuti tindosvika pekupedzisira pekuti munhu anyatsoona zviri kudiwa naMwari ndezvizvi, obva ipapo aine shungu onoshingaira kuita zviri kudiwa naMwari. Musandinyarenyu mustudio. Aiwa, kana kuri kuti pamwe ndiri kuona zvisiri zvoka, budai pachena vateerera vachinzwa kuti aiwa pabetero warasika. Because kazhinjika ndinongokunzwai muchingotaura bedzi kuti nhasi izuva rako. Nhasi izuva rako, kana painaita haurorwe ucharorwa. Wotarisa munhu wacho wamuri kuti kana painaita haurorwe ucharorwa ka. Of course Mwari anomugamuchira, but unotoona kuti munhu ikoyo hanzvadzi yangu ida kutombotichwa kapfekero kakanaka, aite zvinodiwa nani naMwari. But hameno pamwe iobservation yangu hameno kwamuri vateereri, ngatifambe hedu nechidzidzo pasi. Ndoda kuti muverenge Matthew 7 verse 15. Matthew 7 verse 15. Chenjerai vaprofita venhema, vanouya kwamuri vaine nguo dzamakwai, asi mukati ari mapere anoparadza. Ndima iyo ndangoita kuti vateereri nemi wacho munzwewo kuti zvaako mukati mevatendi muchechi. Kuti vamwe mune mutofunga kuti tiri tese, but hanzi mapere. Asi vanotodisguisewo kuita semaKristu. Saka chinonokuratidza kuti uyu haazi mumwe wedu, havadi kuzoita zvinoreva shoko. Unobva waziva kuti apa paita chii? Paita bere. maKristu ari genuine hanzi vanonzwa voita. Saka kuti ugokurumidze waziva kuti panapa ndofunga paroda kuita zvisinaonaka, hanzi vamwe vatori pakati pevatendi vanongonzwa asi havazoite zvinoreva shoko raMwari. Saka pfungwa yatauda kuita pasi, ngatidzokei kumuenzaniso wayo wanzi vakachenjera vari kufananzwa nemunhu ari kuvaka imba. Saka kana iri parable kureva kuti ine zvazviri kunoreva kuti iwewe nhasi semuKristu imba ipi yaungadaro uri kuvaka. Saka toda kuti mboona mubhaibheri dzinonzi imba nebhaibheri kuti ndedzipi, kuitira kuti vateereri mubva mazuva kuti ndiri kukurudzirwa naMwari kuti ndiitei. Imba yekutanga inotaurwa muri pana Timoti iri pastor. Endai pana Timoti wekutanga 3 vhesi ya 15. 1 Timothy 3 verse 15. Zvino kana ndikanonoka, ndinoda kuti uzive kuti vanhu vanofanira kufamba sei mumba maMwari, iyo kereke yaMwari mupenyu, mbiru nechitsigiro chezvokwadi. Saka panapa hanzi church, imba yaMwari. Saka in other words semi mufundisi, pandima yatiri kuerenga kuna Mateo yekunzwa nekuita, iri kunzi kana muri mufundisi akachenjera, munofana kunzwa shoko raMwari moriita, kuitira kuti kereke yamuri kuvaka isazodone
mapabata because yanzi imba inogona kumirira kereke kureva kuti chechi, dzidziso yechechi inofana kuva pane zvataurwa naMwari zvonzikwa, then chechi yobva yapractiza zvataurwa naMwari. Pakajeka ka hatione imwe muenzaniso unoreva imba. Mapisarema 127 verse 1. Mapisarema 127 verse 1 verse ya 1. Kana Jehovha asingavaki imba, vavaki vayo vanobata pasina. Kana Jehovha asingachengeti guta, murindi unorindira pasina. Saka chimwe chiri kufananidzwa neimba panapa vateereri, itori family yekwenyu, kana kutoti village rekwenyu, kana kutoti township yekwenyu, kana kutoti kukomboni kwamuri. Panzi kuti murarame zvakanaka kwamuri ikoko, kutaundi kwenyu, kuvillage kwenyu, kana kuti family yenyu sana Samaita, kana kuti sana Dhewa. Hanzi chimwe chinodiwa kunzwa mobva maita shoko raMwari. Hanzi mukasadaro muri kuvaka pasina, dzinza iroro kuvaka pasina. Kuedza kuti kudipa kuti kana muri ichikura, ichiumbwa mugere mumba, dzidzisanai shoko raMwari. Exactly. Nekukurudzirana kuita zvinodiwa naMwari. Exactly. Ndo zvinoita kuti mhuri yenyu ive mhuri ine mutsigo, isazongoparara. Inova dzinza rinoenda mberi, inosara yakanyatsosi. But muchaona manje kana takuya kumadzinza okumai, ipapo pane dambudziko. Dzinza rese pane pandakatodzwa kuti hazero kuti ndo zvinoita ananhingi kuti vese vanoita vakadzi vakawanda. Mutupo waitotaurwa woita unge zvinonzi unovakira pakurwisana naMwari, paupombwe. Saka kwenyu uko edu esemusha, semadzikoma nevanin'ina nehanzvadzi dzenyu, ngativakei dzinza riri kutora dzidziso yeBhaibheri tobva tazvirarama. Chii chimwe futi chinokonzidwa seimba pastor pana Mateo 12 verse 43 na 44. Mateo chapter 12 verse 43 na 44. Verse 43. Yes. Zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu, unopota panzvimbo dzisine mvura, uchitsvaka zororo uchirishayiwa. Zvino unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Asi uchisvika unoiwana isine chiro, yakatsvairwa yanatswa. Chii chiri kurewapo? Kuti mweya wakaipa. Yes. Kana uchigara mumunhu, unototi ndokumba kwangu. Unongoitoti imba. But takadzidza mune zvimwe zvidzidzo pastor kuti hakungorina mweya wakaipa chete, kune mweya mutsvene futi. Iwoyo futi mweya mutsvene unototi munhu ndochi kumba kwangu. Kureva kuti vateereri, at an individual level, gadzira upenyu hwako hwakasendama pashoko raMwari. Because taona kuti imba inogona kureva iwewe uri one, inogona kureva dzinza renyu, inogona kureva chechi. Kureva kuti kubvira kumunhu pastor, dzinza, family, chechi, tinofana kuita kuti zvinge zviine dzidziso iri kubva mushoko raMwari tobva tararama nyaya iyoyo. Ndoda kuti muverenge mavhesi aya nekumhanya pastor. Tichingoona kuti akachenjera akavaka padombo. Dombo chii pastor? Ingwaverengai, ndofunga anobva atsanangura ega 2 Samuel 22 verse 2 na 3a. Mobva mazoenda 1 Corinthians 10 verse 4. Samuel wechipiri 22 verse 2. Akati Jehovha idombo rangu, nenhare yangu, nomurwiri wangu, iye ndo wangu, Mwari idombo rangu. 1 Corinthians 10 verse 4. Verse ya 4. Yes. Vose vakanwa zvokunwa zviwe zvobweya, nokuti vakanwa padombo romweya rakavatevera. Dombo iroro rakanga riri Kristu. Ngativakirei pana Jesu vanhu vaMwari, ndiro dombo. In other words, Jesu ari kuti inzwai zvinotaura shoko raMwari, mozviita muine kutenda pana Jesu. Uri one, muri sefamily, sechurch, munenge muri kuita zvinodiwa naMwari. Ngatimbonzwa kambo pastor. Sure. Kuti tenzi anorita tsuri yekugumayo, apo nguva yepasi yaperawo. Kuti vakanaka vese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita
mazita anodaizwa, mazita anodaizwa, anodaizwa kudenga ndiripo. Pamusiwo vanomuka vakafa kuna Kristu, vanoona mbiri huru yakewo. Apo vasarudzwi vanofungana kumushako, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaizwa, mazita anodaizwa, anodaizwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwa Mwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaizwa, mazita anodaizwa, anodaizwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kunzwa nekuita. Muvaka akachenjera pastor, hanzi anovaka imba yake padombo, Right. panoya mvura nemhepo haidone. Toda kuona kukosha kwazvakaita kuvaka imba yako pafoundation. Apa maakunzwisa kuti imba chika pastor. Taurai tinzwe zvatapedzisira kutaura. Anzwa kuti imba inogona kuva kereke, Right. imba inogona kuva mhuri kana kuti dzinza, Ehe. imba inogona kuva iwewe, Right. uchigarwa aidha nemweya waMwari kana kuti nemweya yakaipa. Yes. Saka zvakakosherei kuti iwewe kana kuti dzinza kana kuti chechi itewe pafoundation yakanaka. Zvakakoshera pakuti kana ingaa kereke, ingaa mhuri, ingaa iwewe, wakatewa pakanaka pana Jesu, mushoko rake nekurarama zvaanorayira, zvinoita kuti dzinza riende mberi. Nekuti zvichiwanika aripo mamwe madzinza kana imwe misha akamufundisa, yaunobva waona kuti musha uyu wakavharwa, kutovhara chaiko, Kuvhara mukuru kuti kutovhara madhoo, kusara pasina kana munhu wane. Asi uchiona kuti kaendero kavaitaka hauzi uroyi bauyu, mafira avaitaka, pane kutyorwa kwemirayiro yaMwari, kusada kuita kwaunza madambudziko anotobatika, anotooneka. Alright, iyoyo chiisiyai, munogona kudzimbira maronda. Because ndofunga kwamuri vateereri, misha yakadaro itoriko, yamunotoziva kuti panhingi pakavharwa. Hatisi kuti kuvharwa kwese ndizvo izvi, but mufundisi vari kuburitsa kuti pamwe pacho semi munei muri kudhuze, unonyatsoona kuti chaitika pamusha apa kusada kuita zvinorayirwa naMwari. Saka toda kuti tione kuti uchigadzira kereke, dzinza kana imba, pana Luke chapter 6 verse 48. Chii chimwe chinotaurwa ipapo? Wakafanana nomunhu wakavaka imba, akachera, akadzikisa, akaiteya paruware. Mvura zhinji ikauya, mvura ikarova imba iyo, ikasagona kuizunungusa, nokuti yakanga yakavakwa kwazvo. Ndikuda pari kunzi akachera, akadzikisa kwazvo. Muri kunzwa kuti ilanguage iri kutodoka effort. Kuti chechi idzi dzichitangwa, inzwai vateereri, toziva kuti mazuva ano kune machechi akawanda pastor nemaministry. Pane paifanira kunyatsorodza kuti panyatsoitwa effort yese pastor yekunyatsoona kuti tiri kutora here mushoko raMwari. The same kana riri dzinza pastor, panofanira kunyatsoita nguva yekugara pasi kunyatsoona kuti marerero atiri kuita vana vedu asikana, marerero atiri kuita vana vedu akomana, karorero katiri kuita ndiko here chaiko, even iwewe ti individual level
dhiga munhu waMwari, udzikise, unyatsoona kuti ndiri kushingaira here zvinozoita kuti anonzi iwewe panyatsoonekwa kuti munhu uyo akatewa pana Mwari. Ndokuti zvibude zvakanaka. Foundation, maybe ngatidzokorere futi pafoundation. 1 Corinthians chapter 3 verse 11, pastor. 1 Corinthians 3 yes 11. Nokuti hakuna mumwe ungaronga dzimwe nheyo, yes, asi idzo dzakarongwa kare ndiye Jesu Kristu. Apa pakutaurwa tichivaka imba inova chechi. Okay. Chiri kunyanya kutsimbidzwa ndechekuti chechi, vateereri, inofana kutanga foundation yacho ari Jesu. Alright. Ndoti kuti nelanguage yakanaka kubatsira, pandoda kuti pabatsirike. Kune pastor vanhu vari kutoita zvechechi, asi paJesu havadi, pastor. Saka zvoreva kuti kana pasina Jesu haisi chechi. Thank you, pastor. Ndeichizeza kutaura mashoko akadaro. Jesu vanenge vachitoramba. Aiwa, kana Jesu akarambwa haisi chechi. Haisi chechi. Ngatiendei pamberi. Hazvina ruponeso nemamwe manzi. Hazvina ruponeso. Thank you, pastor. Chimirenyu makadaro. Toda kuti tione kuti pamwe pacho panoitika padomba apa, Bhaibheri raisa pachena ndiJesu. But ngoerenga Matthew 16, pastor, verse 18. Matthew 16. Verse 18. Yes, pastor. Neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, pamusoro peruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuo eHadesi haangaikundi. Chibva mangotsanangura zvairehwa, pane pfungwa yandoda kuzosvitsa kuvateerera. Panapa takambozvita mune chimwe chidzidzo chatakaita kare, kuti rwainzi ruware, kunyangwe Pita zvaireva dombo, asi zvakabuda pachena kuti Pita kadombo kadiki. Ruware ndiJesu. Zvekuti dai kwanga kuri kuti tiri kutovaona vachitaura, Jesu aigona kutonongedzera kuti ndiwe Pita kadombo kadiki, achimunongedzera. Asi pamusoro peruware urwu achizvinongedzera iye, ndopandichavaka kereke yangu isingakundwe naSatani. Saka chechi inovakirwa padombo. Pati dambudziko riri kuitika manje, pastor, munoziva kuti pane kunamata kwakurumbira, kwekuti zita raJesu haridiwe. Tungore ariri zita chete. Okay. Anotonyanya kudiwa mazita ana Petro nana Abrahamu naYakobe. Yakobe munomuziva here? James. Aiwa, Yakobe. Yakobe izita rinodedzerwa kwazvo. Yakobe kwete kuti Jakobe. Ndokwarinenge richibva ikoko. Okay. Nana Eria. Alright. Kumwe kwese uku kunogona kutaurwa. Kunodzoka kwaJesu uku tiringindi. Zvekuti unotopedzera kufunga kuti asi chechi yacho hwaro hwacho ndiAbhurahamu, ndiEria. Saka Bhaibheri riri kuisa pachena, pastor, nemuvateereri, kuti zvekunamata taakutaura zvechechi, kunamata kwekuti tigoponeseka pano yaJesu. Foundation, zita rinofana kuvakwa chechiyo pamusoro paro nderaJesu. Okay. VaEfeso 2 verse 20. VaEfeso 2. Unovaka sei? Ingave karekta yako, dzinza renyu kana chechi. Efeso 2 verse 20. Yes. Makavakwa pamusoro penheyo dzavaapostora navaprofita. Yes. Kristu Jesu amene ari ibwe rapakona. Saka mavakirwa anoita unhu hwako, dzinza rekwenyu, nechechi. Hanzi foundation ndiKristu. Okay. But munovakwa pamapillars of prophets and apostles. Kuti, pastor? Okay. Kureva kuti pane zvakadzidziswa nevaprofita. Old Testament. Nevaapostoli. Yes. Munew Testament. Mukazvizanganisa dzidziso idzodzo nekurayira ikoko, ndo kunofanira kuumba mhuri, ndo kunofanira kuumba kereke, nekuumba upenyu hwemunhu. Magona, pastor, ndachitya kuti muchaanza zvisirizvo. Vateereri, chechi inoumbwa nedzidziso yekuOld Testament nedzidziso yekuNew Testament. Ndo maumbirwo anoita chechi wayaya. Haadi kuti tizoti Old Testament waamunya, hauchashande. Saka Jesu ari kutoti chechi inovakwa pana Kristu, asi iri pamapillars emaprophets and apostles. Pakajeka kapa, pastor. Toda kuti tiende pamberi. Handei pamberi pacho, pastor, tinzwe pana Matthew 7 verse 25 ne27. Timboona kuti chinodonedza imba ikasavakwa sekutsanangura kweBhaibheri uku chii? Matthew 7 verse 25 ne27. Verse ya 25. Mvura ikanaya,
mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta ikarova imba iyo ikasawa, nokuti yakanga yakateyiwa paruware. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta ikarova imba iyo ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Saka panapa nengare kuti parable pastor. Chikonzero tiri kupa zvazvinoreva pega pega. Tatanga nekuti ari kunzi akachenjera, tikati ko kudhiga, tikati ko ruware chii, tikati ko inovakwa sei. Taakuona kuti chinozoita kuti idonhe chii. Pane zvinhu zviri zvataurwa. Pataurwa mhepo nemvura. Kuchiprofita chimwe chatakambodzidza kuti mhepo inomirira matambudziko, nyongano. Saka Bhaibheri kana richiti mhepo yakavhuvhuta imba ikadonha, imba iyi ari munhu ari kurehwa, chii chinenge chaitika pastor? Kureva kuti mukati menyika, yes pastor, pane madambudziko anosumuka achitarisana chero nevatendi. yes pastor. Saka kana zvimire izvo zvauya zvikakuwana usina kuvakika pana Jesu, usina kuumbwa nedzidziso dziri correct, yes, chikristu chako chinoshekwa, chinozunzwa, chinogona kupazika kazhinji kacho. yes, imhepo dzinenge dzauya idzodzo. Saka muchiona zviri nyore kuti mhepo dzakadaro dzikauya, pane pekuti unonzwa munhu ari kuti pastor ka aiwa Satani rwendo runanga akashanya kumba kwangu. Anomunzwa zvotava Satani anga akadii? Anga ari kumba akashanya. Woti chii mama? Vanokuti ndisati ndambogara pandabva uko kurufu rwemunin'ina wangu ndakasvikosangana iye mukomana uyu adai, vokudza kuti ndikaona futi pamba padi papazwa nematsotsi. Vanokutsanangurira misfortunes akateedzana mwedzi 1. Saka ndo pari kunzi imhepo manje dzinenge dzichikurova. Saka kana unge usina kuvakwa pana Jesu manje, zvazvinoita manje unovhundutswa. Wobva waenda kuya kunorambidzwa usingafanire kuenda uko. Pane mumwe asi vamwe vanhu vanozokurumidzawo kuvhunduka. Pane wandaitaura naye akavhundutswa nehope. Hanzi pane vanhu vairi vandirotera ndafa. Zvatokwana ani mazora kwautoenda kwakuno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 noukuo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 
hapana kana dambudziko rengerauya ihope chete. Hanzi dzakandivhundutsa. Chii chimwe chinogona kufananidzwa nehope nemhepo mubhaibheri pastor? Pana Ephesians chapter 4 verse 14. Efeso 4 verse 14. Chii chinogona kufananidzwa futi nemhepo? Efeso 4 verse 14. Kuti tirege kuramba tichingova vacheche, tichizununguswa nokudzingwa nemhepo ipi neipi yokudzidzisa nokunyengera kwavanhu namano kuti vatsautse nokunyengera. Saka chimwe chiri kubuda vateereri chiri kufananidzwa nemhepo idoctrine, false doctrines, dzidziso. Saka Mwari ari kuti upenyu hwako kana kuti kudzinza kwenyu kana kuti chechi yenyu kana isina kuvakwa padzidziso yemubhaibheri, panouya dzidziso dzenhema, sekereke munogona kutorwa mese, because kune dzidziso dzakawanda pasta dzemhepo dzinomonyanisa dzichidaro. Saka munogona kukaruka matodonha nengari yekuti matendera kusazvivaka panodiwa nebhaibheri. Saka dzidziso dzese dzinokudonhedzai. Saka pari kubuda fungo yekuti vanhu vanofanira kugara vachidzidza zvakasimba chokwadi chamwari chemubhaibheri. Kuchecha hakudi kungoenda mungoguma nekuimbira chete. Saka ipapapo ka imimi ndibatsirei. Pane dzidziso yandotoziva kuti iyi haimo mubhaibheri pastor. But handisuda kuti ndibva ndaiti ndenhema kuitira kuti in case kune mumwe anenge aine dzimwe ndima achifunga kuti pane dzidziso inonzi yerapture pastor. Makamboinzwa? Yekuti Jesu achaita kunga achasikoba vanhu vake kaverevere. Zviya zvokungoti unongokaraka sekugara kwatakaita mustudio iwo watotorwa waenda ndosara ndokushaya paurapa. Muri kuona type yedzidziso dzakadaro. Chandangoipira seexample ka inogona kutova dzidziso inodonhedza chechi yese. Kureva kuti vanhu vanenge vakatobvuma vachigashira kuti zvishuwa vanhu vatende vachabiwa. Vachabiwa. Izvo zvisingatsigirwe nebhaibheri. Izvo saka ndopari kunzi sechechi yese ka inenge yatewa pasi ripo. Hani mazvona ka? Saka unopedzisira wakutarisa kuuya kwaJesu nguva isiripo, because unotonzwa vanhu vachibvunza, naye mufundisi, chiri kutanga apa chii?
tribulation ichauya asi rapture yakatoitika. Muri kuona kuti kereke yese ikamira yakadaro, muri kuona kuti kakudzidza kacho pane paine dambudziko. Pfungwa yandiri kungoda bedzi pastor ndeyekuti tikasaita chechi kuti isendame pamagwaro, dzidziso dzenhema dzinodonhedza chechi iyoyo. Ndo pfungwa yandaida kuti ibatike ipapo. At individual level, verengai pamurume anonzi John the Baptist pana Matthew 11 verse 7. Matthew 11 verse 7, yes. Ava vakati vachienda, Jesu akatanga kuudza vanhu vazhinji pamusoro paJohana akati, makanga mabuda kundooneiko kurenje? Rutsanga runozununguswa nemhepo here? NdiJohn ari kunzwi, because vanhu vaiparidzwa naJohn voenda kuna Jordan. Saka Jesu ari kubvunza kuti kwaimbova neiko kwamaienda? Mainoona tsanga dzinoshekwa nemhepo here? Waaiti tsanga ndiJohn. Aida kuedza kureva kuti mamuona kuti John akasiyana nevamajaira. John haasi munhu wekuti kamhepo kakangovhuvhuta akutosheka. In other words, aiburitsa kuti John munhu anomira ari padzidziso iri straight. Unozoti kuna vanhu pastor wekuti haamire pastor. Kadzidziso kanyowanika kauya kudai, unzwa mazuva ano ndiri kunamata ndiri kwakati. Kamwe kadzidziso kakauya, aiwa ndakabva kuya ndiri kwakati. Pese paari kudai pese apa, muchiona kuti chiri kumuvhuvhuta kudai achidona. Idzidziso dziri dzenhema futi kazhinji kachona. Ngativei vanhu vateereri vanomira vakasimba mudzidziso yeshoko raMwari. Pane pataurwa zvemvura kunzi ikarova imba, ndo patauda kupedzisa napo pastor. Ndaona nguva yedu yafamba. Ndima dzacho dzakawanda, but ingoverengai zvakazarurwa 12 verse 15. Zvakazarurwa 12 verse ya 15, yes. Ipapo nyoka yakabudisa mvura mumuromo mayo, yakaita sorwizi shure kwomukadzi, kuti akukurwe nerwizi. Ndimai vateereri inotaura about dark ages zvaiitirwa kereke yaMwari naSatani achida kuparadza kereke yaMwari. Saka mapersecutions aiitika nguva iyoyo, pachiuya dzidziso dzenhema, mitemo yaMwari ichichinjwa, vanhu vachimanikidzwa kuita zvisiri mubhaibheri. Bhaibheri riri kusamaraiza richiti kakuita kese ikako kakafanana nemvura yerwizi yaiburitswa mumuromo weshato. Isaiwo nemamwe mavara enyu. Kureva kuti Satani aitumira zvemiro zvaanenge achida kuti zvivhiringidze kereke yaMwari. Yes. Ndo zviri kuita serwizi rwabuda mumuromo maSatani. Yes. Exactly ndo mabudiro azviri kuita. Saka mazuva ano ekupedzisira pastor, toda kudzoka kumazuva ano ekupedzisira. Chimiro ichi chekuti dzimba dziri kurohwa nemvura nemhepo. Imimi vateereri maakutozwa kuti dzimba dzandiri kureva hatisi kureva macyclone. Tiri kureva iwewe, dzinza rekwenyu kana chechi. Kuti mhepo iri kuvhuvhuta sei nemvura irida kupunza imba iyi sei. Kuburikidza nezvimiro zvataona, dzidziso dzenhema, matambudziko nezvakadaro. Chiverengai mavhesi ekupedzisira muone kuti zvakazarurwa chapter 13 verse 15 to 17. Tuone chimiro chinenge chiriko mazuva ano ekupedzisira chichadonhedza vakawanda. Zvakazarurwa 13 verse 15 to 17. Chakapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya, kuti mufananidzo wechikara utaure. Chirayire kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara vaurawe. Chinomanikidza vose vaduku navakuru, vapfumi navarombo, vakasununguka navaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pahuma, kuti munhu arege kuvapo unogona kutenga nokutengesa, asi iye une chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Nguva iri kuratidzwa iri pamberi pedu pastor, iri kuratidza kuti mvura iyi ichadzoka. Yekumanikidzwa kana matiro. Saka vanhu vanenge vasina kumira pana Mwari vazhinji vachabva pakutenda pastor. Because zvinenge zvakutobata kurarama kwevanhu. Vachiudzwa kana matiro kakasiyana nekanodiwa mubhaibheri. Saka kana usina kuvakwa pahwaro hwakanaka, mvura iyi paichanayai nemhepo yemhando iyi paichavhuvhuta, vakawanda vedu vachawiswa. Saka panguva dzakadaro unoita sei? Zvakazarurwa 14 vhesi ya 12 iverengei mobva maverenga waoneka vateereri vedu. Ndipo panokutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Onekai vateereri vedu. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Mwari amuitire zvakanaka. Ngatibatanei, tibatsirane mukunzwisisa kuti tingaita sei kuti tirambe tiri pakutenda kwedu nekufamba sezvinoda Mwari. Zvidzidzo izvi togona kuzviwana paYouTube, togona kuzviwana pamaWhatsApp,
umbai magrupu kwamuri ikoko, motibata panhare dzedu tokutumirai zvidzidzo izvi zuva rimwe nerimwe. Tibatei panhare dzinotevera kana paine mibvunzo kana pamunoda kubatsirwa 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo utungamirwe tenze ndetungamirwe semana onyaradzwa unganya radze nyanza